Ukaona mari kamune mbudzi chete hauda kuparidza zvatumwa naMwari. Ngadzipinde Jesu. Unoda kumezha nzowinda wewe. Ta inenge inorema inozopasa. Rega kumezha miniskirt. Taura vhangeri raJesu. Kana Jesu apinda mumunhu zvinorekeka nyore. Ini ndaihura chechi ikanditadza. But Jesu apinda mandiri hazvichaita. Varume Jesu ndoareka inotakura nzou nebere. Jesu ndoareka inotakura nyoka nemunhu. Jesu ndoareka yekuti unere zvimwe munhu ukapinda tsano vanorova nemukadza nemakuhwa unoita mushi. Amen. But wakutoskirina vanhu kuti vauye kuna Mwari unoskirina. Zvanzi net yeKingdom inobata zvese. Net haiskirine. Ukaona uchiskirina yato heaven. But kana uchibaridza kuenda don't scream. Preach Jesus. Ukaona wakuskirina wakutojaja.